Amai, mweya anditaurira achiti Mweya atsanangura achiti ndoda kuti munamate. ndoda kuti munamate. Manzwa? Manzwa? Nongedzerai kumurume wenyu ari kupi izvezvi? Nongedzerai kumurume wenyu. Ngaapfugame. Ngaatore kupfugama murume wacho kana aripo. Alright. Toda kumhanya misheni yenyu vanhu manditeka. Toda kuti fambe nemisheni Babangu. yenyu imimi babangu. Kana chiti makambopfuma techiti Kana chii? chitsanangura kuti makambopfuma ndeurevei. Makamboita mari makaita upfumi. Makamboita mari mukaita upfumi. Eh? Zoti murume uyu ane upfumi. Murume uyu ane upfumi. Asi ane munhu akaita sei? Akamutorera upfumi wani? Akamutorera Wake. upfumi hwake. Asi mweya anditi tidzorere upfumi wani? Atsanangura kuti unofanira Wake. kudzorera Haleluya. upfumi hwake. Kana adzorera upfumi hwake, obva anamata chi? Mwari. Obva anamata Haleluya. zvirokwazvo Mwari. Iwe shoko unorinzwisisa iwewe. Shoko unorinzwisisa. Asi sei wanga unotenda zvokun'anga n'anga so? Sei wanga unoda kutenda zvakare zvokun'anga n'anga? Pane vanhu vangada kukufurira. Pane vanhu vangada Kuti kukufurira. ngatimbodai. Kuti ngatimboedza izvi. Asi iwe wakaramba wakamira Asi iwe wakaramba shoko sei wakamira wangada kutenda zvako zvokun'anga wada kudyiwa moyo sei? Wangoda kudyiwa Ende moyo. padiki diki Ende wangoedzedzera padiki kupi kuchivanhu. Wanga uchadhonzerwa kuchivanhu. Manzwa? Manizwira. Asi zira nditi chii? Ndikatsanangura kuti Amai, murume wenyu Amai. munomuda nditi? murume munomuda Ndiye chaizvo. murume wenyu here? Ndiye murume wenyu. here? Munomuda. Eh, da kudzorerai pfuma yenyu. Akudzorerai pfuma yenyu. Imi mufanira kugara mumota chaipo makafita kugara mumota. Mota makapedza kuidrive rini nhai baba? Motikari dzandaive nadzo ndakadzipaka 2014. Makadzipaka 2014, 2016. 2016 pamwadzipaka. Shuwa. Nongedzera kwamukugara muno mutoni. Ndepa padhuze here? Ah, padhuze. Padhuze. Oh, munovaziva ka wanditi? Eh? Ende pamba penyu so. Ani mune mvura iri mumba? Nehupfu shoma shoma titeka. Munotora hupfu iwoyo nemvura iri iri mumba yamunongochera shoma shoma chete. Muye nazvo papi panapa. Anditeka. Ndoda kuti mweya Mwari akudzorere pfuma yani yenyu. Wozi murume imhanza yanayo, imhanza yemari asi izvozvi imhanza yenhamo. Haleluya. Amen. Asi zwi randiti damudzorera pfuma yani yake. Kana mudzorera pfuma yake obva anamata papi pano uyu murume uyu. Anamata papi? Pano. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Murume, mhanya kumba kwako otora hupfu shomanana nemvura yaunochera muchigubhu chete. Iwe nemudzimai wani wako. Mudzimai anokora wake hupfu shoma nemvura yake shoma, iwe yako hupfu shoma nemvura shoma. Mudzoke pano, handiti? Amen. Ah, baba muri kuganzirwa. Hupfu hamutorina? Eh? Ah. Ndakatumwa kubereka kani sefiana. Varume nababa, varume ndakatumwa, varume nababa. Inzweka, kana mazoenda mudzera kwaya chiremba. Amen. Haleluya. Amen. Ndichakuonai itai kwaya chi? Ini handifungidzire kana kufananidzira akomana. Zvamunoona chitoprofita zvezve ndizvozvo. Asi andituma anditi nditaure chokwadi pano. Nokuti ndakatumirwa imimi vanhu vagere panyika ino. Asi ndauya munyika yenyu nhoi, ndati nhoi imbonamata Mwari. Amen. Mwari akuite zvakaita sei? Zvakanaka. Haleluya. Amen. So izwi romweya Mwari anditarira chiti ndichasiya ndakomborera vanhu mukati menyika ino. Kana ndakomborera vanhu mukati menyika ino vanhu vaitwa zvakaita sei? Zvakanaka. Hayi sazondifananidzira ba. Sazoita sei? Sazondifananidzira akomana zvoto zvine mazera. Haleluya. Amen. Inzwai, andituma anditi baba naamai. Ndichakumbira muchinge mabva ikoko. Bishop achakuyeresai. Ini ndozokuturikai futi mumaoko. Mweya wabva kutungamirirai. Asi moramba muchinamata. Mweya kuita zvakaita sei? Zvakanaka. Aimbonamata. Asi munoenda kuPentecost. Pentecost. Yandaona chinhu pamberi pezvivani uso hwenyu. Muchitaura kuti fire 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 kuPentecost. Asi izwi kutaura kuti mhepo yenyu yakuteerei so dzimwe dzenguva. Izwi randoti kuti muda kuti muchene mupfeke magemenzi so muye papi pano so munamati. Mweya kuita zvakaita sei? Zvakanaka. Haleluya. Amen. Murume, mudzimai wako izaita kuti mugare pasi. Asi inzwa manje, mudzimai wako akatanga daura kuti kwatiri kuenda kune chokwadi. Ndozvakazviri papi? Apa. Saka imimi chokwadi chakuudzai kuti chokwadi chiripo. Ndida kukuprofitai. Asi ndakuprofitai, ndakuprofitai. Mama ufunga usiya imba here naamai? Ah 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 ah. Nzwaika ndikuprofita. Mama ufunga usiya imba imimi. Eh mashuro uko mama ufunga usiya imba imimi. Mauti murume anyanya kutambudzika haa kwazituma mauti haa mama nyamutsunyidza kugarisika mhani. Mama ufunga usiya imba imi amaini. Asi mweya ndi imba ndiyo yenyu. Manzwa ndio imba yani? Ndio imba yenyu. Saka so mweya akubatsirai. Mweya kuita zvakaita sei? Zvakanaka. Imbai namotora munamato yemukasiro dzoka toni. Manyai.